Sekuru ndinotambidzwai mari apo mupe mai secretary apo. Pamusoro idare. Nhau yakandiunza kunoku ndakafonerwa nemunin'ina wangu uyu anove mai uyu vaDestiny. Mwana wedu anga ari under age uyu akaroorwa neumwe murume ndokutora mwana tabva tamuendesa kwagogo amai vababa vake kuphase 4 saka enda kuphase vakanyengeranawo nemukomana wake vabva vatizisana saka nguva ane 4 months vatizisana Vane 4 months vatizisana kudaro amai vemukomana avo vakabva vaenda vakanopasa dhoo remwana wedu abva tora mubhedha kitchen unit newadhoo pakati mwana wedu akashanda ega plus iwo hatikuziva bva sei akakanda hembe dzake panze sa isusu patakazofonerwa takati arega tinoona kuti hembe dzemwana zviri sei tabva taona zvimwe zvisipo tabva taenda kwatete first mwana wavo kwasere vedu musikana mukuru takawana kusina takamuona akati aiwa zvinhu zvakatorwa natete mainati tabva taenda kuna tete mainati akati aiwa zvinhu zvakatorwa namama patakasvika kumba kwachona vandori anove murume wavo havana kutombotipa mukana vakabva vatotora bhodhoro vatanga kuti mhanisa vakati hatitodi zvemafanisi panapa zvinhu zvemwana wangu akashanda egana takatobva chimhanya tabva tatongokwira makombi kubva kufesi takadzoka kunoku takuvatsanangura kuti tafamba tichida kunoona mwana wedu chida Aenda kukarumana Yeah, muripo. Destiny Simbi. Ndarasika mwana hanzi mwana wedu akadidi nemunhu ari under age munhu wacho ndou ndiye ari paside pake mukomana uyu iwe une makore mangani 19. Cool. 16. Huh? Zvakaitika rini? Zvakaitika muna July. Ah, iri mukadzi wangu ndomuda. Iri mukadzi wangu ndomuda asingazivi kuti chii. Mukadzi unomuda? Mm. Ava ndivava. Ava ndi muchembere wangu. Mai vangu. Muchembere zvakamira sei? Inini handina kana nyaya dzandingakwanise kutaura ini. Changu chanongotaura ndechekuti muroora wangu ndomuda. Zvese zvakaitika zvese ndini zvakaitika ndisipo. Chero chinzi hanzi hembe dzakaenda kunotorewa ndandisipo ini. Muroora wenyu unomuda. Ati vabereki mavazviziva here? Eh. Yeah. Ndovane vari kutsutsumwa havo. Zvavatsutsumwa mazvinzwa uyu. Yeah, tazvinzwa. Munopaita sei? Kuti ukama ukama ka vana kana vadanana isu zvedu zvatisingagoni kutonga zvemakore evanhu kuti kana achinzi anaiji pane zvinhu zvaifanira kuitwa anofanira kuenda kupolisi but pane mutemo wacho pawakagadzirwa unozopa kamukana vanotarisa kuti vanhu ava vakasiyana makore mangani kana vari kuvatonga asi hatisi kuti havatongi vanotonga 1619 vane vasiri vanhu vakure saka vano pane vano vakadzidzira kutonga nyaya dzakadii dzakadaro kana muri kuda munokudzidza vadzidzei eh, yatingakubatsirai yapindurwa kare toda kutonzwawo kwamuri kuti manzwa zvataura ah, kwasara mwanasikana tete mati nenyaya yedu yatinayo hanzi muroora wangu ndomuda mukadzi wangu ndinomuda ini ndini mukadzi wacho zvavamira sei taura zvinonzika ko ati mukadzi wangu ndomuda mukadzi wacho ndiwe murume wako unomuda here amai mazinzwa here Tazvinzwa. Ko dambudziko iro rauya sei nderechii rekuzopaza imba hembe dzosiwa panze ndizvo ndiani akaita izvozvo? Vanoti havasi ana tete, ana tete takaenda. Siyai ataure. Munhu wekwataura. Ndopanotika discord pa. Siyai akarove ega. Chii chakatika asisi? Taura inonziko. Ana tete ndo vakatakura zvinhu, ende aisatombovako ini. Ndakarara kwatete vangu. Hazvinei namai naamwene. Ndamboona. Amwene wako muri bho. Ndamboona tiri right. Ndikuti mugere bhoyi. Ne. Vana tete vakatakura zvinhu zvani? Zvinhu zvakatakwa nana tete ndezvani? Ndezvemurume wangu. Zvinhu zvemurume wako ndezvani? Ndezvangu. Ko wakatakurwa kunyarara zii? Aiwa, muchembere wangu anditi isusu kana tatanga kuroorana totanga zvinhu zvedu panyuwani tiri two. Izvi izvi muchembere wodi wotora. Isu kana takuronga zvedu toronga zvedu naiye. Muchembere ndo wakaita izvi. Muchembere muchembere ndo akataura kuti chi mwana ukuti wakura, saka zvinhu zvako izvi takuchitora zvawakatenga uri wega izvi, muchitanga menyu zvenyu muri mega. Iwe uri kuti kudii? Muri marudzi, muri marudzi. Echimukorekore. Asi zvamuri kuita zvinoita izvi. Mamboramba ka. Zita renyu rachibuda chibva nekupi? Muri kuti imi mwana anga achishanda kuti ndikaroora mukadzi wangu, pamwe akatodirwa zvinhu izvi. Ndikaroora mukadzi wangu anoona mubhidzi wangu nembandi. Imubva matoti pari kuri kutyo, mubva matobvisa zvinhu zviya. Asi vadeka mama, mozati zvinhu ka kudzoka zvachidzoka, saka ndichangotanga kudi kuroorana, zvinhu zvachizodzoka zvasitambodi tambogara bhoza. Ngambokaura vanhu ngamborara basi. Ndiani anotsimuka chete? Tozodi tozodzoka. Iwe mukadzi unomuda? Eh. Wose unoda mukaurisa? Ah, mukadzi ndewangu. Kumukaurisa kuti ngaambotange arara pasi. Chisoche. Aiwa, ndika mamanyereni. Kokuzoita kupaza. Kutange zvaireva. Ah, ipapo pakupaza ipapo kanondarega pozi ndandisipo nyaya dzese. Asi hauzoziva. Aiwa, nyaya dzekupaza ndambodziwa. Zvakatogwa sei mani? Vakatora zvinhu musikana aripo. Vari kupi? Uyu akamirapo. Uyu. Uyu. Ah, uyu. Uyu. Eh, Uyu. Uyo. Ngauri kangotibatsira. Naye atete. Atete. Uyu chii? Mura. Ndima kanotora mbatya. Maitorerei? Zvakaitika ndezvekuti uyu anoenda kubasa, uyu pamba ainge asingachavati. Ndobva mukoma, inini ndainovata naye, mukoma wangu akachiita uchinovata naye sinzi tichiroye. Ndakati bo, tichienda ndichinorara ikoko, ndemwana asipo. Ndomufonera, ndoti mukadzi wako hako. Ndodzokera kumba, ndaigona kudzokera kumba zvomapast 12 dzemanheru. Ndobva ndasvika kumba, ndoti Atimbomira ah ipapo. Kumbirai. Ai, ndipokana nako ini. Ndipokana nako ini. Pandakarara ndisipo ka2, pandakarara kwamunhu wangu nekwatete vangu pazotakura zvinhu. Ndizvo. Ah ah, kasi ka2 kakatowanda. Halo. Ndiri panapa. Uripi? Une makore mangani musikana iwe? Eh? Vakaenzana. Vari pafoni ma. 16 years unonopinda unozivei nenyaya dzemba? Asi zvakaitwa nemwana wenyu, kuroora mwana we16 years, andinoziva kuti munyika imhosva. Toziziva. Imi makuda kubudisa zvakawanda, makushungurudza. Isusu hatisi kubudisa zvakawanda. Ndoziva kuti isusu hatisi kubudisa zvakawanda. Vatanga tida kubudisa zvakawanda. Tozviziva. Vatanga tida kubudisa zvakawanda. Totofona. Munoziva. Tozviziva. Akarepa. Imi munogona kusungwa futi. Paigadzirwa mutemo wacho, handiri wacho aitofambira, aitifambira. Panonzi munhu abatsira neaccommodation yemunhu asina makore anokodzera anotongwa zvakafanana nemunhu arepa. Andikukuudzai, mungaseka imi. But ndaivapo. Ndaitovapo pazvaitoitwa tichitofamba tatofamba kuvanhu tichiti ndo pamwe chete paibviswa mutemo wekuti munhu akauraya munhu ari kupinda mabhiro aifambidzana ndiri kuti pamunhu accommodation kuti arare nemwana mudiki inini munochajwa semunhu iyeye futi arepa mune muri varepi vaviri mabona saka imimi muri kuti imimi maita mhosva yamunoda kufutsira makukawadha chi ivava kutambira pfuma yemwana asina 18 years vanochadwa futi semunhu arepa vanofanana newe mese makadii muri vasungwa havasati varoora ishe patakatozivi ndopatakanomhanyiswa nebhodhoro tichida kuziva kuti zvafamba sei oro tsvakirai kuno haina kutouya ndopawakazotondingozama kubatsira mutemo unoshanda ndikuitira kuti kana muchifunga fungai kuziva kuti muri kurarama mui muri kurarama mhosva mese uyu yanga achikutaura mukatarisa vana ava vakada kuita pane murume vana mababa saka minyati yavo ichakatoridzana muroora pano wakashaikwa kasingaperi atete mumba uyu wopedzisira adi ndizvo here zvakaita mutori mbatya Eh, ndizvo. Makatora sei Makatora muchiti kudii? Muchiti hamuchada mukadzi here? Maitora muchiti kudii? Ayo, hazvamboda. Isu tichichongedza zvinhu handiti. Tichitora. Uyu ndakatofonera uyu ndikati iwe munhu wako apo pamba. Manheru zvanzi zvinhu zvangu zvosvika pakubiwa. Senga zvinhu ndese kupi kuna mama. Aisha muti unogara tese kupi? Kumba kuna mama. Ndakati it's okay. Dora asina kubiwa. Baba asingakiki. Baba asingakiki ndokurara ka. Tichisvika tichirongedza zvinhu yakabva uyu ndobva arongedza chi left next side ndichirongedza chandachanga rongedza hembe dzaushu ndichirongedza next side uye achirongedza next side ndikati ah ko iwe marongedzero aita anga kuti ndakuenda kumba kwedu ndikati no kumba kwenyu haisi nyaya yekuti kuenda kumba kwenyu but tinogara tese kupi kumba kuitira kuti iwe chero ukabuda zvinhu zvosara zvakadii zvakachengetedzeka Ndobva uyaita se ndobva angu haana kundipindura ndobva abuda ndobva iya and then mangwana ndokubva kwauya vabereki vake ngora ndobva vasvika ndobva vapinda mumba hapana akapinda navo ndobva vatanga kubvandanira hembe vakatora zvipfeko zvekushu zvemukati nehembe dzake dzavakatora vhesi yewhite netrouse nebhutsu masinika eblack Ndobva ndaita sei pai ndobva ndakavati ko zvipfeko zvake mukutorerei ndobva vandirova mbama ah, vakarukwa vakati ndokufangura neuseri wembama ndobva ndiramba ndakamira ndobva vandidira mbama ndobva vandidira futi zvakanzi manje mwana wenyu achakurira pasi sembamba iri andizive kuti zvinorevei ndobva ndaramba ndakanyarara ndangoti ah ndisiyane nazvo ndobva vafamba ndobva vaenda Eh, zvese izvozvo zvaikonzerwa nekutsa ndizvo mudhara ari kwe ndowakatoti mhanyisa nebhodhoro Kumhanyisa nebhodhoro havana. Saka muri kuona sekuti todii because iwe ndiwe iwe unoita nezvei Ndinoitira kwaguta. Ndinoitira kwaguta. Handikuti ukuona sei nyaya idzi dzataurwa zvakasiyana zvanzi dzakatora mbatya kuti dzakashandwa Aiwa idzo iyo property. Mbatya dzakatorerwa kunzi wakashanda wega mukadzi asati auya. Saka munoda kuti pasare pakadero muchitanga kushanda kuti one zvenyu. Zvasiyana nezvadzakatorerwa nemunhu akatora. Ndosaka tati ngaauye. Uyo ati akatorera kuti dzinozobiwa mukadzi uyo anga asingarari pano. Saka chokwadi ndechekuti dzakatorerwei? Chokwadi ndicho chatiri kutotaura ichocho. Chii? Zvekutoti ndatozotanga kutenga zvinhu zvangu nemukadzi wangu. Izvi zvakaenda kwana mutemberi zvega izvi hatinei nazvo izvi. Ndinoti Manga nyangwe muri kupi nemukadzi? tingatori kumba unogara namama. Kumba unogara namama nyangwe iye ndokwanotogara izvi. kumba Tito unogara. anayo izvozvo kumba. Aiwa, munhu naye kana asina control nezvinhu zvemurume wake zvichitongwa nemi anenge ari mukadzi pakudii mukadzi pakudii because anofanira kunge aine simba nezvinhu zvemurume wake imi hamuna here simba nezvemurume wenyu hamuna here kana baba kana baba vasipo mundi munotokumbigwa kuti muzvifamba nevanhu nokuti achega nditaure nababa hazvisi uyu ndowamusikadi kuti adire Haisi nyaya yekuti hatisi kuda kuti atonge zvinhu zvemurume wake asi yaiva nyaya yekuti zvinhu zvemurume wake zvacho zvaizodiwa nokuti pamba anga asiri kubatsirwa. Zvamunotaura iwe hazvisi zvitaura. Uri kuona manje? Uri kutaura zvakanaka zvako. Uya kutaura zvakanaka zvichisiyana nezvakanaka zvako. Unoona? Uya kuti tikatorera kuti eh, toda kuti mukadzi uyu asauya achingobhenefita zvinhu zvashandwa nemunhu asi toda kuti but pane here pauchazoenda naye kumakomba nyuchi Aiwa, hapana. Saka ari kushanda ndiani? Ndini ndinomushandisa zvinhu. Aimboshanda ndiani? Ndini ndinomushanda. Saka chachinja chii? Hapana. Saka zvamukutora zvinoshanda pa. Kana wanga uchitori nemota wakutoisiya unosanenda makiuti toda tofamba netsoka tikauri tsengeni. Dzirimo here dziri dziri dzishanda here? Dzinenge dzichatsozvikaka. Andikuziva kuti anotenga ndiani tokadii but pane munhu ari kuda kurapisa. Aunza pfungwa iyoyo. Mira anofanira kunge ane kadambudziko kushaya. Haungati iwewe vana vari kukura vese muri kuona eh, chikomana anenge achishava kuti ndikuda kuti kana ndaroora ndiwane pekutangira. Yes. Andivazwa. Mapapazve. Adero mumwe munhu wozvaganga akagara oti uchimujaidza hatizvitori tisiwo. Utsinye hwakadii? Seniwo ndekuti pane rudo here rwuripo? Hapana. Tinokutendai ndo pane nyaya pawakanzoti under age wakati. Hapana here kuwanzana kuripo? Tinokutendai. Saka kuda kuti muite shamwari yangu. Tinokutendai ndo zviripo. Makateerera mai. Muite. Vagari zvinhu zvani. Nze mama. Zvinhu zvakatodzoka kudhara zvitorimo izvo zviri mumarugaro. Zvirimo. Ave nazvo. Anazvo, Zvese zvirimo marugaro. mumarugaro. Makaitaura. Waanazvo izvi zvadzoka. Pamusoro idada. Chauya ku. Ndinazvo. Asi ugere hako zvakanaka. Pane chikunetsa zvangu. Hmm? Pane chikunetsa. Chikunetsa chii? Inini ndada ndada kubika ndege. Eh, izvo. Alright. Munomaziva here kai kai mani? Pamusoro zvinokuti kwedu hakudaro manje. Kwedu isusu tinotosvika mukuita mwana one wechitwo tozobudisa. Aiwa. Hazviko mazuva ano. Because munhu akaroora Ha? Ah, Pavakanyimwa hembe vakatanga kutsvaga mamistakes kozvo zvinoita kutsvaga points vamwe chavo varamba. Saka takurara toburana usiku. Atete vati vakarwa neni. Mai vataura mutemo wemusha kuti muroora anotozopingana nazvo akasatozvara payabu andizverimwe. Eh, ndemutemo wekwedu. Pane vamwe vabvunza pai koninde kuri? Isusu tinodanje mutemo kuri kuri. Kokunonde saka mutemo wokunorodii makambouziva uyu? Aiwa, isusu mutemo watoshandisa ndiwo womudzinza medu, wekuvarume vake kwaakaroorerwa. Dzinza renyu neremwana wenyu rakafanana? Aiwa, kwake kwaakaroorwa kwacho kumurume wake. Eh, baba ivavo vaide vari mai, mitemo yenyika iri kuchinja, kune marights mamunhu nezvavo, kodzero dzemunhu, kodzero dzake munhu. Hurumende dzakagara pasi rese dzikaona munhu anofanira kunge aine kodzero dzake. Mwana wamunenge makatozvara iyemi ane kodzero dzake. Hamungatori demo muchigura zvigumaka muchiti ndamwana wangu, ndini ndakamuzvara. Mutemo unouya kudii? Ndo handada kuti muzive, musafunga kuti kana zvamunofunga imi zviri right nguva dzese. Andika, isu kuti hatisi kuti muroora asabikire vamweni. Kana muri kuda kubikira, kana mune zvamuda kuitira zvakanaka. Iye ane zuva here mambo raakambobikawo kubva kuenda kwaakaita ikoko? Wakambobika sadza mumusha? Unovabikira? E, bika. Saka amai vari kuti muroora wakasira kuda kumedza kutsenga uchadaro because kune mukuwo musha unofanira kumbotera musha, hanzi unofanira kutanga wabereka. Zvino manje ndosaka vakanotevera kwegara vano vadzosa mudzokai pano, nekuti ano ndakazobvunza vatete mai Joni, mai vanondivengera mwana wangu zvaaiita kare hapachii, zandiori kumudziva dziva ndivachesu, zandiori kumudi kumudziva dziva. Uyu ndiye mwana egare mai? Eh, ndemwana mukomana wandinaye. Saka tsika iyo mudika makamboita kunani? Chero mukuru wachona paakaroora haana ambobvira ambobuda mufomu nagogo vake. Alright. Ndamati kana muda kuinza toisiya. Kwesi tinganetswe nevasungwa here apa? Tambotonetswa navo izvo zvakadai, atochena simbi atonhingirina. Vanhu kana vatora vana vevanhu, ngavagarisane nevana vevanhu zvakanaka. Service iri nani nokuti havasumuda mwana apa vakamutora zvekuda kumufikisa vachimirira kuti 18 dzikwana, 18 years dzikwana ubva mudzinga. Handiti everyday vari kumupa $3 yechikafu? Everyday vachimupa $3 yechikafu. Vari kumufikisa kuti vamutandanisi. Nyaya yakanetsa, nyaya yatete vaipfeka hembe dzavo. Dzemukomana. Dzemukomana. Atete vaive vachitora hembe dzabhuti, uye abva aramba, ndokuvengwa kwaakaita manje. Vakati hembe dzemurume wangu handingakupe kuti mupfeke. Wodzoka wakanda apo hembe yakasviba. Atete Yakasviba. Ivo havachawada. Maira ekutoda. Taura zvavaiita nzadzi dzavo dzamushe. Kana kutora kusaka. Taura sanyari. Unofanira kutaura chokwadi. Mufanira kutaura chokwadi kuti zvaita nateta. Vatomupaza mai ava. Vatorina pekugara, vanochengeta chitu rooms. Chikebhera. Vangotora one room, vakati wechigara umu umu pamba pavanotongochengeta stand isiri yavo. Mwana kwanga achiloja, ubva mututira akati chiuya apa. Saka nyatsoona kuti hapana rudo, vari kungoda kusafisa mwana wedu, ndopavakadzoka. Isi stand yavo. Istand yavanotochengeta chi two cabin avo vangoti i-one room ndoyanda kugara saka pandatuta zvinhu izvi wakugara umu zvekukaurisa mwana. Kwakatorwa zvinhu kure nekure zvacho. Apane mufambo. Vanogara kufesi ava mai ava vanochengeta imba kudzimba dzezimlets. Uyo ailoja mufesi 4 ma32. Saka apapo ndopane mutemo uyo. Eh, ameno mai. Ambo, mutupo ji. Ndera nzou. Makadino naye anzou. Amazvovu. Eh, zvandandikukumbirai mai. Eh, vakaimba ivava. Imba yevana totoida kuivakirira kasvikati pane zvimwe zvinozonetsa kumberi. Zvii? Kuti ngomusiya kana musina munhu? Tinokutendai. Eh, tinokutendai. Isusu hatimusiye because muroora unotomuda. Mataura vakati kune zvonetsa munhu. Eh, vari kuhwanda. Eh, vari kuhwanda mai ava. Mumwe ari kungotya kufunga kuti vane utsinye. Utsinye ndowakavazarira. Aiwa, ivai vari kutaura makuhwa zvisina kutauriwa zvisina kuitika zvese vari kutaura makuhwa. Saka izvozvi tingataure makuhwa tomakwanisa we. Ndikutaura naanzou. Anzou. Hani munoona kuti vana havadikira. Eh, vadiki. Saka Ndiani takavatora. anovavapinza? Saka takavatora kuti tivabakiridze vari padhuze. Tichitsura wedu. Kuti mukadzi anogariswa so, kuti dai nomukadzi, kuti dai nomukadzi. Murume ari kuuya kumba? Ha? Hamuna problem yenyu. Problem ndiwe yekuti unoda kuzozvibikira. Ya, muri vangani bambo? Seven. Aibatsirwa natete. Panoti vana vasikana tu ava, pane hwana asara. Oh. Tete tete manyama. Zvinodai tete. Wakazotambwa iyoyo. Tinokutendai nokuti mukadzi. Tinokutendai. Iri mukadzi. Mukadzi. Sisi, uri mukadzi. Muroorwa unomutemo wakafanana newenyu. Unozokuvara here? Mai havazosungi futi here? Vachinovavawo. Because mai guru unokubata. Unotedza ini? Wakaita sekuti chii? Chero mutemo unenge wangori panokutedzera. Wokunzi vata pasi womurume wavo muwana anomubhedha. Mutemo iwo. Unenge uri wake. Ya? Uyo hausi wake ka. Chatoda kuti kubatsirei makagara pamberi pedu apa. Munhu wako wakadi wakashata haupindire nyaya dzekunotora property yako chitorira unenge utokanganisa mai wakaudza iye akaita iye Ita wega. Hanzvadzi, ita so ita so. Uri kuona kuti uri kuita sekuti ndiwe munhu akatoipa Iye ari iye Pane chaiye. kwandiri kutoti iwe uri munhu uri mushata uri munhu akashata zvikuru andiwa zvino because uyu mukomana mufurirei aite zvinhu zvake iye ndichamunomuita mufurirei mai musapinde muicheni muri mufurirei kuti mwana ita zvakati oita iyi Moyo. kuitira kuti musave musavenga wazviziva chemo furirwa wotauriwa kwete kuti vaitei saka mugere kumba Eh, property yenyu munayo ndizvo saka iwo zvaunofanira kuita ma ukagara ukagara zvako kuti shamwari ndoda mberi kuti utora uchisa kuti ako auda kuti kuti ndozviripo ndozvikutaurwa kane vanhu vafuna kuita zvavanodii uchidero kudero unofanira kufunga kuti une mwana wavanhu musha wakatofungira kuti vabereki vacho vanofunga kuti mwana wedu akatorwa zvekukavha zvimwe zvinhu asi kudiwa chako haasi kudi Chokwadi. Kumbomuda munhu wese ari kutomuda kama. Asi muchiratidza isusu panapa zvekutaura ah. Isusu tofunga kuti uri kumuda takatofunga ta Ini muroora ndotomuda because ndiye ega aripo. Mukuru akaroora akarambana nemukadzi wake. Saka uye ndiwa ndototi ndiye mwana ndiye wamuroora wangu. Saka handingatadza kumuda. Yeah. Saka tikuti kudii apa? Tikuti kudii nhai mwana? Tikuti chii? Imwe nyaya tainzwa wati zvinhu zvavako right? Makadzingirira ana siviri nemabhebhi. Aiwa hamuzvizivi. Ivo tseveri vakarova mwana vasikana nemba. Ukamututama. Vakarova nekuparamasa. Ndizvozvo. Eh, hazvinawo kunaka manje. Munde musha makarova mwana. Zvinooma. Aiwa, mira izvo. Ingotaura. Hazvina kuti kuti pakaroorwa mwana wenyu mwana wekubudisa kubhadhara muchibhadhara vanhu ka muri kumusiira matambudziko kugarisana nevanhu vanodii zvamaita imi zvekuuya kuno ndozvida izvo chaizvo kwenu mukanogwa ah, uyo anogara sei ndotete vake vaanofanira kuti akanetsana nemurume Andika vanotete kuti venyu vari kudai vari kudai. Zvino anobva ari paanoti mai vako vakandirova. Unotaura uchema takarohwa ini. Mauraya mumba iyi yemwana. Chitaura iti. Kuchema kwedu kuri pakuti ava handiti ivo baba vamukurunga yodu havana kuuya panapa vakatimhanyisa nebhodhoro uyu mwana vabva vamutora kwaari loja vamutora adzokera pamba Ko pakaita chinoitika takaenda havatibatire demo here noti apa havana kutouya oro tivakumbire sori vabva vatoshiridwa nemukadzi wavo akatonzi ngavagare kunze kwedare. Kuti mutonzwa mai vatoti ndi handisipo ratidza kuti vari kuigesi. Vava vasipo. Ini ndinopokana nemusikana akamurova mamba ma2. Aiwa vanga vasipo zveshuwa asi vatete vaivepo vanotozvipupura ende ndiwo anga akatosatora hembe dzadhesi iye aripo iwe bhodhoro ranga rine doro dziri hapana bhodhoro rakambochema munhu Havana kutemwa. Hatina kutemwa, takatotiza tichiuya kuno. Tangotaura sezvazvakaita. Imimi hamuna kuwanikidzwa here muri mumba? Panga paine mabhiridha. Panga paine mabhiridha ndoikwanisa kutaura. Taenda pamusha tine madzitete ana sisi vake vakuru kwaari. Vamwe vacho vari ipapo tete varipo. Eh. Hatina kuenda tega takatoenda kumba kwavatete. Hatina kuwanikidzwa nokuti takatonotora tete kuti handei toda hembe dzemwana. Nekuti ukanyepa hapana chaunenge uchigadzirisa. Chokwadi chinotongo. Hatina kupinda mumba. Hatina kupinda mumba takatovatsvagira kuvatsvaga hembe dzadzi. Handiti mwa wakabudisa panze. Asi makatora here? Musikana akatora hembe hembe takati tikukumbirawo hembe mwana takazvitakura moti hembe nhumbi pamusoro ava ndovandaanawo izvi pamusoro vakatora here mbatya dzemukati ndobva matora ndobva masiya muromo kuti achakurira pasimba Hapana zvakadaro ishe but vanhu ava vakatogadzira nyaya sevanhu asiri kutoda mwana isusu takati isusu hembe dzemwana wedu dzakatikoshera dzekukati takazvitakura imi mati hamusi kumuda notanga tosiya hembe wakadzikanda panze tete two vakuru takatotora tete number one natete number two takatoenda hatina kuenda tiri tegana Vari Peter, ini zvandoda kuti zviitike, toda kubvunza vanhu vanodanana ndevapi tinotenda vanoronga kana vakati vanodanana vatsigirei vakurudzai vakati havadanani ndokutsvagwa zvodii te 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 Pane kanyaya katoda kuti mutibatsire tine tuzvimbo twatinokurirai. Ava munovaziva here? Ava vakatura kumai. Ndakatoona musi wavakauya kumba kwangu. Saka makuvaziva? Eh. Pavakauya vakaiti? Pavakauya havana kutanga kusvika kumba kwangu. Vakatanga kusvika kumba kwasisi vangu. Sisi vangu vanga vandinga nemhiko. Vakatosunga muzuru vangu. Vakavadhonza. Ah, vaiti Ina muri kwasisi. Ini ndanga kumba kwangu. Taurai zvekwamakaona. Tinotenda. Tinokutendai. Zvinhu zvavakaplana zvepavakasvika pamuri zvakwasisi zvisino vaide vari Vakasvika kumba kwangu vakati hembe dzadhesi dziri kupi dzamakatora. Ndakati inini ndati dziri kupi ndodzisa kupi mumba memukwasha ndodzisa kupi. Ndobva kurovai. Vatoswera kurovai. Imi nekurwa makatoroorwa pasi pamusha pevanhu. Ava ndimama vangu. Ah, ndikuti pavakauya pasi pevanhu. Eh, vamwe Vakauya kwenyu wenyu. Kwatete, kwatete vakuru tazoendesa. Takaenda kwatete vakuru zvikanzi hembe dzakatorwa. Takatokunzvenga kwese. Ndokuenda kwatakaita nekuti dzimba dzavo tatisingatodzizivi. All right. Ndobva mati zvichero. Handi. Saka takatosvika paya paya vana kusvika mune zvakanaka. Kana vakangosvika vati hee mudenga tiri kudai panapa ndochichi paya. Ndobva ndaenda ndobva vanzi hembe dzadhesi dzei. Kana ndodzidii hembe dzechi dzemuroora pano pamba pemukwasha kuti panapa. Pazimba mangu makadai hanzi tosiyana kurova ive so. Fambe tiende munotora hembe dzadhesi kwamakadzisiya izvezvi. Ndakati saka munoroverei? Murume wangu akatotaura kuti munosvika zvakanaka. Kutosvika muita sei? Mutange kuti yonzi heya ndokurovai. Vakati bheji rakanzi 2 months hadzikwani dzimba dzenyu idzi dzamakagara. Ah. 2 months hadzikwani kudii? Hameno kuti yakadzibva here dzimba dzacho handina kuti vaizama kuti vakudii. All right. Eh, handi. Ndobva tanzi handei kupi kwamama. Ndobva ndapinda muroti. 2 days vakataura mashoko akawanda. Ah. Vakati upenyu hwako wamosheni uri mumaoko mangu. Vakatokorera pasi pemugodhi. Ndakati aiwa ndimunoudza chi baba vake namai vake kudai. Tikutofamba tichitoenda maZimplats. Tasvika paya. Ye topinda mamutora hembe vakapinda vakatora chi hembe. Mwana wavo vanga vanaye. Vamwe vanga vanaye. Akapinda ndiani? Ndivo vamwe vacho havapa. Vakatopinda. Vakasiya hembe dziri bvu. Mwana wavo vanga vanaye. Uyu anga aripo. Saka pavakapinda akapinda kupinda ndiani? Vese vakapinda vese vangobunga Kawanda. vakapinda mumba imomo. Isu hana ini hana kupinda mumba. Ndo vakapinda. Vatori Ndo vanzi vatora hembe netrausi. ari kudero ndiani? Ndeuyu akapinda ndakadai ndisina kuti kupinda. Ndobva ndaramba ndakagara ndatoneta nokufambiswa kwataita kubva. Ndobva mudhara vatsama ndobva vaita sei? Baba vana vapomba rana bhodhoro. Ava ndokutora zvibhodhoro. Tinokutendai. Ndokutora. Havana zvakataurawo. Vakasvika vakabvunza vakati ko vanhu ava vari kudei mumba. Ndobva ava mai vaava ndobva vati ah vapindurei hameno vaireva ava here kana kuti vamwe vacho vasipo handichaziva ndevapi. Vanzi vapindurei ava musura kupindura navo. Ndobva vapindura zvaita sei? Havana kupindura. Ndobva vatotanga bhozi zvinhu zvavaida vakatora ka. Ndobva vabuda ndobva vaita sei ndobva vaenda. Chii? Ndobva Mudhara ndokumbosara vakamira uko. Ah, eh. Havana kutaura. Havana kupana chavataura vangobvunza kuti vanhu vari kudei chete. Vanomwa doro. Vanomwa but musi vanga vasina kudhakwa. Vanga vasina kutombomwa bhozi anga achiri makuseni. Aiwa ndamboti pane zvavakaita. Tinokutendai. Munhu ari Nemuclear. Vanofarira ripi tabi. Ndondivavatengera. Vanomwa masikati. Vanomwa masikati. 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 Vanomwa masikati. Munoda kunzvenga godoro. Tinokutendai. Tinokutendai. Matsotsi zvaari. Munoda kunzvenga godoro. Tinokutendai. Zvinoona zvoitwa mari. Titokuona uyu ndeakaipa uyu ndearight. Munhu paakakanganisa akadii? Akakanganisa. Anogona kuti akapindura zvisiri zvake but danho rakadirwa nokuti baba havaitira kuzotura kuti kana vakatora mune tikanatsira upi kana achiri ikoko so zvandainokukumbirai ndekuti toda kuti muzotiudza toda kupai tutsandika Ndizvozvo mambo. Mwana uyu havasi havapei tete. Musi wa 19. Toda Musi wa 19. Musi. Imi aiwa imi munouya. Munodzoka noumwe pane vatoda kuzomubvunza havasi maringe nemagariro anenge achiita zvakuita we makatomubhukira achi muziso totakutsvaka iwe anzani imi nana mai munhu haabve mashoko anofanira kutsvaga mari kutsvaga munhu munhu achengeta mari vanhu ndimwari ndiye anouraya. Mashoko Saka ekuti ukabhedhera munhu kuti tinokutendai. zvinogona kuzoita. Vangataure tingataure mashoko iwawo kumukwasha wedu anove anogara nemwana wedu. Mwana wacho Mashoko akazvitakura. wiponi wada kutishandisa. Mwana wedu akatozvitakura nemimba yavo. Sitoti mukwasha ngaafe. Ana mbuya Mwana wake vakakwana. anochengetwa nana. Akautakura here? Eh, Ari ane pamuviri. pamuviri pano. Vachimushungurudza. Zvisinei isusu vekunze tinongoti imba iyi sezvairi tinoda kuzomubatanidza imi imi vanasekuru imi munofanira kubatana imi nepo imi hatizoti iproblem here vati problem because kuti tine mutemo wanimusha munhu akaroora zvanga nazvo zvese zvinosanirwa kuna mai. Isusu vamwe tiri kuti zvinyuwani setamusangana nemunhu ane nyaya yakadii munhu anotoda kutodada musikana kuti ndona ndine chakati ndinazvese. Ihemeni iyoyo. Murikuvanyorera here kuti tikuda mwana toda kuti vaende after 2 weeks vodzoka ane mwana? Yeah. Mai anzo munoenda kumba munogara zvakanaka. Apa rudzoka tisu here kana ndapa? Imi Tinokutendai. Avadhodiwa ava vanozodanwa nekuda kuzviteta taura ndozvichaita tivadane kana usavadana panova tiramboona panova tirambobvunza bvunza ungatobvunza tozokurukura nemi. Nemukwasha wedu anouya. Imimiwo tete makawanikwa makaimba yanzati yanzadzingawa haidi kuti munge vanhu tinopazi nditora zvikandii mukomana anogona kunge anga ane pututa yaunza pamba but haazokoni haazotadza kurorawo zvino asina kurorawo chemukadzi. Ihemeni iyoyo. Hazvisiri mai mai nzoyo mhofu mukadzi mhofu nzou. Soko. Isoko. Kuava Isoko imwe. muri one kuava. Vamwene vedu. Isusu. Ndini Ambuya vedu. gogo. Aiwa zvakanaka saka mukasununguka here kuinda zvino? Next. Tisati tasaina. Hatausaina. Vasaini sei? Hatausaina. Ane sisana nenhamo dzako ndovakazvipimira. Saini.